What up one zita rangu ndinonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo. Today in the studio tine mukomana munyowana atanga kuti tsika nasi kwa SGP kana kwa Sekuru Gudo Picture TV abva asiya bhama takatarisana nezoro reChristmas. Anyway ansuda kutaura zita rake ndoda kuti angozvitaurira ega kuti iye anonzani. Zviri sei mukoma? Aiwa tiri bomu rise mukoma. Kwenda pese kuti wange yakilati. Aiwa inayo kuti ndo mukomana ando sapota zvakudaro. Saka ndaba nangobaya chaipo. Aiwa Anyway asita kupedza nguva, we don't have much time. Mukoma munonzani zita? Zita rangu nonzi X-Mapompy ndo zita remangoma. X-Mapompy. Ameno pamwe vane ushamwari oro vaimbotamba naRaspombi. I'm not sure. I think ndichazotsvaga later after this interview. Anyway tangoti ite zvatinogara tichiita tichiunza vaimbi vanyowani kwamuri. Of course munoziva Sekuru Gudo vanenge vaida kuti muone zvipo zvinyowani zvakazara kunze kuti zvinenge zvichitsikirirwa. So tinotora this opportunity tichiinvita maartist waya kuti munzwewo mangoma nezvavanoita. So today tichita album ravo re10 tracks changobva mukurekodha right now. Saka tangoti aiwa pfuurai nepa SGP TV muchiti ndepi. Saka zvakamira sei, muri best group mazuva? Aiwa reji ku Cryfontaine. Cryfontaine. Yeah. Okay, varipo pa Cryfontaine panetsa pa Cryfontaine. Handade kutaura hangu zvakawanda. Anyway, but vari kurova mangoma vari kokoko. Of course, shout out to DJ Solar, ana Zignara MLT nechimwe chikwata chese chiri kutongoti shout out. Saka munorova musambo upi kunyanya? Ndo wanzorwa Zim Dance. Okay, Zim Dance. Anyway, tichitaura kudai todangoisa zvedu kabhiti kadiki kanenge kachingorira karingori pa down dance. Anyway vanorova musambo weZim Dance. Manengo yakadi muchirova Zim Dance? Ndane 2 years ezvinozvi. 2 years. Yeah. Okay, saka vane 2 makore vachirova musambo iwe. Ndihari machallenges amusangana nawo kana zvibinga idzo zvamuri kusangana nazvo since matanga kurova mangoma? Aiwa sangana nezvakawanda zvakaita sekunge uchiti unongoenda kana unorekodha song ka obva wasvika wosapotiwa nemadj ikokoko obva wanyatsoona kuti mahwani kana tinogona kunge watonzi iwewe toda kupushira masina ako wotosimbiswa kuti waona kuti ubvise mari wapedza kubvisa mari futi hapana zviri kuitika ndichanobudira saka aiwa kwamana vacho vari after money inonzi torai mari united. So makatanga rini kurova mangoma? 2019 up to now. Aiwa muchine malyrics toziva malyrics ekuwanda isusu tisatopera nemazina hatichina, maybe kuimba zvakanyanya I don't know, I'm not sure, tiri kutsvagawo nyaya iyoyo. Anyway tipambira mberi tikuti ndezvipi zvimwe zvamuri kuona okay ndisandaenda ipapo. I would like to ask kuti muri kumboita mashows? Handisati ndotanga upi kurova mashows? Mamwe masabotiji achatinei tichitaura kuti unenge wataura neboys kuti ndoita mashows wangokusimbisa pachimafia memuzvikona kuti ungonzi abuditsai dringi chete then wabuditsai dringi ndokutengendesa mashow acho. Anyway zviri kunziwo namukoma X-Mapompy zviri kunzi guys musatitaurire zvekunyepa muchiti promisa manyembo muchiti muchatisa pamaposta muchatisa pamashows mozongodisappear kana kuti zvozongonzi aiwa nguva yapera vapei mukana maghetto youths vaitewo zvavanenge vachida kuita sei zvavanenge vachida kuita. Are you active pasocial media like muripo here? Yeah, aiwa ndiripo. Mune page here kana Facebook, YouTube, Instagram? YouTube nepage yakanzi X-Mapompy Music, YouTube yakanzi X-Mapompy Official. Okay, mazvinzwa YouTube X-Mapompy Official, Facebook X-Mapompy Music. Saka endai munomutsvaga mukomana musubscribe kuYouTube channel yake, mufollow Facebook page yake, zvinomupawo manyuku nemanyemwe kuti arambe achiita se achidudunura ndandi. Anyway tatotaura tikati hatina nguva yakanyanya kureba tiri pano pachirongwa nhasi. Ndangoti mutaure kana paine zvimwe zvinhu zviri pamwoyo penyu zvamunoda kuti zvibudewo kunze kuti zvinzwikwe zvamunofungidza kuti zvingachinjewo face yeindustry yemangoma eZim Dance. Aiwa chatongoda kungotaura chokuti kana vanhu vachingoti-promisa vangoti-promisa zvo zvinobuda kwete kuti-promisa zvo zvinenge zvichidzoka mumashure nokuti vamwe tovanopawa rekuita sei kwete kuti kana vakati-promisa then wozomuka mangwana uchita takazodai takadai zvacho hazvichanzwisike takutoona nge tisina ati zvese zvakadhakwa.
Zvakuita kunge zvinhu zvemanga manga. Saka muri kuzvinzwa mageto iti ari kuchema chema zvikunzi please support us, please mapromise amunenge matipa itai kuti zvizadzikiswe. Anyway, that was mukoma X-Mapompy vatanga tinawo nhasi pano paSGP TV. Ndoda kuti mungobiga mafia ndikuziva kuti mauya nechimwe chikwata chisiri kukwanisa kubuda panapa right now. Vapewo sando dzavo vakomana vamafamba navo. Aiwa, ndongoti sando kuna Dzvene, sando kuna Nenzi, tichisimbisa mukoma Infinity tisingazokanganwe zvedu ana ango master pazvinhu zvacho. Okay. Pane question andakangana kubvunza yandogara ndichibvunza maartist ese. Ndiani producer akatanga kushanda nemi? Because ndio munhu wandowanzopa sando. Akatanga kuti mukoma mira ipapo ndenza ndiani? Producer akatanga kushanda ndi DJ Solar. Okay. Because ndakangoinvite kuna Infinity Climax. Ndo pandakazongo vaishandidzana vese nani na DJ Solar. Ndo pandakatanga kungoita se record wepapo. Ameno ndo anonzi magalisa acho ndo anonzi ani Solar ndo muziva kuti anetsa paCry Fontaine kwa Papa Joe uko. Ameno zvaanenge achiita nemabhebi, but anyway that is a story for another day. Anyway, ndoda ngoti sando dzenyu kwamuri mukoma X-Mapompy chiti aiwa mangoma ngarambe achirohwa. Apana paSGP TV tinoti aiwa musare zvakanaka. Musare nemuta, musare muchifara. Musakangana kufollowa Facebook page yedu, YouTube channel yedu, Instagram, TikTok, Telegram, Twitter. Inongonzi Sekuru Gudo Picture TV. Please support us, subscribe to us, follow us, ring the notification bell such that every time that we post a new video, you get to be notified first. Tisina kukunetsa kuma inbox kwenyu. Anyway, wonekana ine nevatariri vedava mukoma. Ya, aiwa, musara zvakanaka, mufare murambe muchingoti follower nekuti subscriber. Ndokungoisawo makomenti nemalike wotongovhiwa wobva waenda zvako zvinobva zvaitongera mina zvatirikuita. Aiwa, pakanaka mukoma. Tinoti ngationane zvakare pachikamu chinotevera.